Wavingei pano wasiya murume, dzokera kumurume wako. Auzivi murume akakosha? Amai nemandidaro mwana wenyu. Roy akamitisa moda kuti ndidii amai. Neiko nhasi wakanyarara asi wakaneta? Neiko nhasi wakanyarara asi wakaneta. Mudiwa wangu, nhasi handei kurestaurant. I found a lovely new place that I think you will enjoy. Mudiwa unoziva ndinokuda sei? Moyo wangu wakaperera. Ndinoziva, ndinokudawo. Rudo vaviriri wetatu muparadzi. Rudo nderwedu ini newe, hapana umwe angapindira mudiwa ndinoku. Asi mai vako vakandirwadzisa. Ndovaregerera. Ndovaregerera sei? Ndovaregerera sei? Tiri kuvaziva, vakanganisa. Mwari akati tinofanira kuregerera. Saka varegerere. Asi ini handichabati mwana mumaoko. Ndinozwa mudiwa izvozvo togadzirisa. Hatina zvinetso zvakakura. Tichaona nzira yekugadzirisa nayo zvinhu izvi tose. Muhoraiti Samaita, ndinovimba newe. Tasvika kapa restaurant. Ndakunzwa nzara. Let's go eat now. After you. Chikafu chiri kunaka ichi mudiwa. Saka watine nyaya yeadoption. Ndaramba ndichifunga nezvayo zuro rese. Uye ndinoda kunzwa pfungwa dzako chaizvo dzakadzama pamusoro peizvi. Ndosaka ndauya newe kuno kurestaurant. Ndine nyaya newe. Uye ndiri kufara kuva newe pano. Inyaya yei inokosha kudaro? Sorry yako mudiwa, nyaya yacho haina kureruka. Asi rega ako nditaure. Ndiregererewo. Ndakaitisa musikana pamuvhiri. Handitende. Izvi hazviitike. Rudo vaviriri wetatu muparadzi. Rudo vaviriri wetatu muparadzi. Chipo, ndiregererewo usandisiye. Ona Roy, wakaita zvawakaita hauna kumbofunga nezvangu nguva iyoyo. Wakandiroora uchiziva dambudziko rangu wakati unomira neni hona nhasi. Ona Roy, wakaita zvawakaita hauna kumbofunga nezvangu nguva iyoyo. Ndinokumbira ruregerero. Ndanga ndisingaone zvinhu zvakajeka panguva iyoyo. Rudo vaviriri wetatu muparadzi. Chipo, usadaro. Ndapota, usandisiye. Hazviti kudaro. Udori norwadza. Mudiwa wangu nei wandidaro. Iwe, wavingei pano wasiya murume, dzokera kumurume wako. Auzivi murume akakosha? Amai nemandidaro mwana wenyu. Roy akamitisa moda kuti ndidii amai. Handa mhosva mwanangu. Tichazvigadzirisa. Handei togara pasi. Mimi handitiwe haubari. Rega aitewo mwanaka, unoda kuti murume aite sei naichipo? Asi amai. Amai, ndimi makakonzera kuti ndisabate mwana mumaoko mandirodza nedhara ndikakuwara chibereko. Uri kundipoma here chipo? Saka imhosva kuti ndakakubereka. Chibva pano. Dori norwadza. Mudiwa wangu nei wandidaro. Ndakaitisa musikana pamuvhiri ndiregererewo.